Panguva yehondo, pakarwiwa hondo chaipo chaipo, vanhu ezimasisi ndo vakabatana vakaungana vakafunga kuti aiwa taneta neudzvinyiriri hwevarungu, taakuda kuti tiirwise udzvinyiriri uyu kuti hubude hubve matiri. Asi pairongwa urongwa uyu nevanhu, kwaive nembavha dzakanga dzirimo, mbavha dzanga dzingorimo munyika dzakagara dzitoripo, ende mbavha idzodzo dzingori neDNA yehumbavha yekubva madzinza kwavo nechii. Vanhu ivavo kubva vaona kuti paita mukana wekuita mari nekudii, ndokubva vamhanyira kupinda muhutungamiri. Vazhinji vavo vakabuda, dzaive mbavha dzakaenda ndokunohaijeka purogiramu. Purogiramu yakatangwa nevanhu chaivo vanga vari genuine, asi mbavha dzakanopindira kumberi uko, ndokubva dzaona kuti purojekiti iyi ine mari mangwana. Dzaakufunga zvemari, hadzisi kufunga zvevanhu, vaakufunga zvekuita mari pachavo. Ndo pakatanga kuitika maelimination ese akaitwa ai. Vanhu vakaurayiwa, magamba akawanda akaurayiwa aifanira kunge akauya kuzosunungura Zimbabwe soon after independence. Pakadonha magamba chaivo vaive vari genuine. Vanhu vese vakaurayiwa vakaurayiwa nevakazosara. Vakasara vachisarira urongwa hwekuti vanga vaine urongwa hwekuti vaakuda kuba upfumi hwenyika, vachishanda naivo mabhunu atairwisa, nekuti ndo vanga vari vatengesi munguva yehondo. Mukatoteerera mapurogiramu avo akawanda, kana panobuda nguva yeindependence, nyatsoteereresai mudzwe magamba akasara aya, vakasara vari vapenyu ava. Vakawanda vacho anenge achitaura chimwoyo chakazorohwa, inini ndiri pagomo, ndabva ndasuduruka ndiri pagomo ndaenda pakati. Anga amusudurudza kuti abve pane vamwe pachizosara vamwe vachifa ndiani? Mutengesi anga atengesa vamwe, ropa richideuka iye akatarisa, nekuti anga apiwa mari. Nanhasi mari iyo havaigute, vanongoramba vachiida, vari kuramba vachingoida mari iyo nanhasi. Havana basa nevanhu, havana kunyangwe nechido chevanhu, nekuti chido chevanhu changa chakasarudzwa nevanhu kuti chiitwe ndochavairwisa munguva yehondo. Saka muri kuona nyika yaZimbabwe pari zvino iri pairi apa, nenyaya yekuti vakawanda vacho vakazosara vachibatirira, vachisara vachitungamira nyika vachidii, vazhinji vavo vaive vatengesi. Vanhu vanga vakamirira the liberation struggle for real and genuinely, vese vakaurayiwa vakafa, kukasara kuine mhondi, mbavha neivo vatengesi vatiinavo ava. Saka muri kuona vasina kana rudo. Zvese zviri kuitwa izvi, mari dziri kubiwa, gold rese renyika rabiwa, rabuda rese richishandiswa mafundisi iwaya ana Hubert Angel, ana Passion Java, ana Wicknell Chivayo, anani vese yakaburitswa neAl Jazeera. Ese iya ichokwadi, hachisi nhema. Imari yenyika yese iri kuburitswa ese iyo ichienda muhomwe yemunhu mumwe chete. And the reason why vari kuramba vakabatirira vasiri kuda kubva inhau yekuramba vachichengetedza upfumi ihwoyo, nekuti vari kuziva kuti vabve pakangowana anouya chete, upfumi hwese hwakuteerwa huchitsvagwa, ende vese vanoperera mujeri. Saka kuvabvisa vanhu ivava kuchatinetsa. Asi nyika yabatwa nembavha, nyika yabatwa nembavha, ende mbavha idzi dzikasakurumidza kugurunurwa, tapera basa. Kutya kuri matiri dai kwabva maZimbabweans. I'm urging all Zimbabweans kuti dai tasiyana nekutya, tabvisa fear iri matiri, tarwisana nevanhu ava, pamwe nyika ingafambe. Asi kana zvatadza, ndinonamata munamato mukuru wekuti dai dzimwe nyika dzapindira,
Kunyangwe vacho vanonzi maamericans vane simba vacho dai vauya zvavo vatibatsira vasunungura nyika yezimbabwe. Zimbabwe yatambura makore akawanda, vana vafa muzvipatara musina mishonga, vana vari kufira mudzimba dzisina mishonga, vana vafira kunana South Africa vachibayiwa nemapanga. Endai pabhodha izvozvi munoona mabhokisi, makofini evana vari kudzoka kubva kuSouth Africa vakabayiwa nemapanga, vachiti vanga vauya kuzotsvaka upenyu kuti vararamise mhuri dzasara dziri kuZimbabwe, asi vachisi kunosangana nemapanga. Saka chatinoti tiri kugona chii? Tichitiza kumira kurwisa kwekutiza tigasi tomanyira kuenda kune imwe nyika yatinosangana nebanga nepfuti tichingobva taurayiwa. Chatiri kugona chii apa? Ichabuda hapana. Dai tabatana tasangana tangowanisa kurwisa vanhu vashoma shoma, havasi vanhu vakawanda. Kunyange makatarisa pavanoburitsa mota dzavo dziya, mota dzemapurisa dzinoburitswa dzichitenderera Harare yese hadzipfuure kana 5. Matraks anenge ari 2 akazara mapurisa. Isu tiri vangani nyika yose? Kana pakanzi paburitswa masoja anonzi aroda kuridza pfuti, vangaurayi nyika yese? Kuridzira pfuti nyika yese kuti nyika yese takuiparadza? Aiwa, handifungi kuti zvingadaro. Dai tabatana tatyisa kutya tarwira nyika yedu sekurwirwa kwayakangoitwa ivanga vari genuine vakaenda muliberation struggle, vese vasina kudzoka. Vazhinji vakarwira, vakarwa vachirwira nyika yedu ndo vasina kudzoka. Vakawanda vavo vakadzoka vane chirungu chakawanda chekutaurwa ichi. Havatoziva hondo yacho kuti yakabva neichienda nekupi. Dzese inhoroondo dzekuuya dzaakurongwa muno, vagara pasi vaakurongerana kutaurirana kuti taivepo taiveko, asi ivo vanga vasiko vari kumazvikoro vachidzidza mavhoko avakutaura vari mumapepa aya. Kuland, taurira nyika yeZimbabwe izive nhau yatinayo apa. Kutya ngakuchipera. Ngatibatsiranei tirwe, hama dzangu, tirwise muvengi atiunganira uyu. Muvengi uyu haana kana kunyange netsitsi nesu, asi arikuda kuona tapera tese, iyo sara chingomora nyika yose. Vakarwara vanonorapwa kuSingapore. Robert Mugabe pachezvo zvake chaiye akaenda akanofira kuSingapore. Akadii kufira muHarare Hospital? Akadii kufira muParire Nyatwa? Akadii kufira muAvenues Hospital? Haikwanisa kuenda muAvenues Clinic nekuti anga asina vimbo nezvipatara zvedu zvose, nekuti vaiziva kuti vaparadza vaondonga. Nanhasi vose vanoenda kunorapwa kunze kwenyika. Kunyangwe pavakaiti vapoizanana, vadirana mapoizini vadii, vakakwidzana ndege vakauya vakarapwa kuno South Africa. Saka zvino chatisiri kuona chiiko apa pakuti uipi hwevanhu ava? Vanhu ava vanotiratidza pachena, asi isu hatidi. Tinoda kupfeka mablindfolders tobva tahwanda tichida kumirira kuti pamwe Mwari achauya achitibatsira. Mwari vanobatsira vanozvibatsira. Dai waro tapindwa nemweya wekudzikinyura nekurwira nyika yedu, nekurwira vana vedu kuti ramangwana ravo rive rakanaka. Maita zvenyu.